Ini ndinewo murume wangu, ndinomuda but problem ane hasha dzakawandisa. Tikanetsana anotondiudza kuti ndinokuuraya, and kahobho kaanotondidzipa kana kundirova zvibhakera muhuro, zvekuti ndinotoita kana wiki ndisingagone kana kucheuka. Ndakamboedza kumbonobatsirwa ndinaye, asi chenji chaiyo hapana. Ndinomboita pfungwa dzekumusiya nekutyira upenyu, asi mwoyo wangu unoramba nekuti ndinomuda. Dzimwe nguva ndinoita pfungwa dzekuti zvandava ne34 years apa tisina mwana, ndinozowana mumwe angandida achindinzwisisa here. Kunyangwe kuroora Haadi anotombobata mari, asi anoshandisa kuimwa doro. Kumuti ngatisiyanei, anoti anondida nemwoyo wake wese. Saka hazviite tisiyane, ndobva ndasara ndisingachazivi zvekuita. Kune vakambopindawo marelationships avairohwa zvekukuvadzwa, ndokumbirawo advice kuti munhu anosvika pakuchinja here, uye kune vanobatsira vanozvipedza here, kuti munhu asaite hasha dzekurova, nekuti iye zvino ndinotomutya. Chero akanditadzira chipi handikwanise kumuudza nekuti handizive pamwe anozotsamwa ndikarohwa. Handitozive zvaanoda nezvaasingadi, nekuti chero nyaya ipi haabvunzwe, anotoita hasha achiti ndinokuuraya. Ndati regaiwo ndibvunze, kana zvisingazochinje ndishingirire kusiya hangu ndisati ndazourayiwa. Ndibatsirewo hama dzangu, ndanetseka mupfungwa nemumwoyo.